chabvunduka nyika yese yabatikana after paliziwa nhau dzekuti aiwa preparations aiwa arida kuitwa for the upcoming conference yekwamutare kunokwa kunzi kwauya pakaiswa 9 million US dollar currency isiri tombori yemunyika yeZimbabwe. 9 million US dollar yonzi panguva inoi yauya ikaplejiwa kunzi adzi ndo yaisiwa kuti preparations nezvese zvichaitiwa kuconference zvigoendera mberi. Saka mina mashoko ari kuda panguva inoi at a time uri kuonekwa kunzi munyika yeZimbabwe macitizens they are struggling, but ZANU-PF inoonekwa panguva ino iriyo inoonekwa it is the ruling party inouya ichinobvisa mari dziri kusvika kune 9 million macitizens achisafa not subscribe like on the bell icon. Zima inodanyira chiti at a time civil servants remain underpaid. ZANU-PF has poured 9 million US dollar into Mutare City Council for its conference to develop roads and other infrastructure. The below is the site for the conference. Is this development worth 9 million? Tomash Kwaruda Panapa. My pictures are in the video. Anarukubvunza kuti panapa council yemu ekwamutare iri kudzipa 9 million kuti idevelope pachaitirwa conference, but chiri kusurprise vanhu nechekuonekwa kunzi today is 12 October but the conference yanzi inotanga musi 13 to 18 right, but panguva ino kuchionekwa kunzi the place the venue inoitirwa conference hapana zvinhu zvambonyatso kuonekwa kunzi aiwa izvi tingamboti zviri with 9 million. Zvinyatsoratidza pachena kuti inogona yaitongova plan yetenda zvayo yavainototi vakaisa 9 million maybe they know kuti preparations they can cost even less than 1 million or 2 million. Imbo yese iri kuenda kuzvigananda. Amen. Vodza mafunguro enyu muri Zimbabwe muri kudii pamusoro pechitiko chiri kushoka vanhu panguva ine vanhu vangobata muromo vanhu havasina rekutaura, but the only way is to speak out. Zvachidzona bomushogesa musi wa17. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Mabvina comment section medu nzwa mafunguro enyu. Subscribe or like, hit on the bell icon.